smart. You know, Bachelors Republic. You see me, 4 May. 4 May alongside Bachelors. Vakorinde itu chete. Video shoot you watch out. Ma one. Ani naro ngato fukunira guwa remhondoro. Kune mhondoro yakasiyana yavataurira. Yaratuku vakazitaura. Kuti ndine mhondoro nyana dzangu dziviri. Saka kana uri wechitiri usazvinyepera. Because mudharatuku vakati tingori tu chete. Toki nani? Sauro. Shibabababa. Simbisa mdaredo chimeta 4 May International. Bachelors Republic. Dapinda public. Simbine makineti. Chinodanana. Hey Ukationa smataka imeta. Ku 4 May ndiko kwa mudhara chimeta. Saka uchiona kuti tombota vasverereta. Ona kuzofitwa. Chete tinoretwa. I smart high school rotwa. Live and so trust me. 4 May. Yama. 4 May. Bachelors Republic. Yama. Shibaba Udino, Natoka Udino. Yama. Yes, Yanagona Udino. So wait, this is not a collaboration. This is not a collaboration. This is not a combination. This is a Bombi nation. Bomba Mataka.